O que isso fez? Anyway, ini nangu kwa Madzimai perseverance. Ndikutengesa maherbs. Ndota zvekutengesa maherbs ekudzisa miri, ekuti vana baba vatapirirwe nebota. Ukona uya darika nemoto iyi. Ndota mutengesa rafti maherbs iwaya. Uri kuona moto ya darika apo iyi. Ndova tengesa rafti maherbs, ndovaziva vanogara pamusoro apo. Saka kana semi makashitakura kudai ana baba havatize mumba. Vanongoramba vakaita chiname kwamuri. Neimwe mishonga zvekare yekuti kana ukaizora inokwezva mbinga. Wekubvisa pamuviri. Saka pane ndakangowanawo mufesi wangu mumbinga so yakangondibhenivhisawo. $30 I may not have a mamma chenda kuba, but when they do come back hungry, and don't want to know it straight. I've been making a bomb seat, and they don't know the dagger. So much that dagger. So that's not going to go in there, you come back home. Right, so I wanted to come and look at a passera, but I'm saying, mamma's not on this. Otherwise, I can't say one, no, go under, but not to wrap up my sick in our room, and go wrap up my sick up, and I'm asking this way. And if I'm paying, I didn't know. What's that? Oh,
Hey,
chengeta zvandakaita. Nai. Let me just say.